Greetings muri Zimbabwe pachivhiti-vhiti chenyu zemechitapo patinokupai nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Pano tine nyaya yemukomana anova achinzi Nelson Chamisa anova former leader weCCC yainzi Citizen Coalition for Change yaaitungamirira iyo akazosiya mushure mekunge achinoita rimwe bato risina zita ringo rine kala chete rinonzi Blue Movement. Right, mukomana uyu ane nyaya yari kutaurwa panapa kana kuti mhosva yari kutopomerwa kunzi iye akaenda kwaGutu akasvika ikoko kumemorial service yasekuru yakazoitena kuita political rally ikokoko muvanhu muchaunga. Haana kutena kuita rally asi munhu wevanhu agara anofarirwa. Akasvika vanhu vanomubvunza kuti ko iwewe wapapi panyaya dziye nekuti isusu hope yedu iri pauri. Ndio nyaya inoitika kazhinji paNelson Chamisa, ndipo paanozotaura nyaya idzodzo dzaisi nyaya yekuti anenge abva akaronga izvozvo kuti ndichanovaudza kudai so. Aiwa vanhu vanotobvunza kuti aiwa tiudze zvakadai so, wauya kurufu hako asi tiudze zvakadai. So panapa manje iri kunzi Chamisa turns his uncle's memorial into a political rally. Zviri kunzi Gutu Masvingo, the former leader of the Citizens Coalition for Change CCC, Nelson Chamisa is yet to collect his pension earned over a decade ago from his time as a cabinet minister and member of a parliament. Right, muri Zimbabwe ndofunga nyaya mangoinzwa mega. Right, murume anonzi Chamisa murume akazodzwa, naizvozvo mashoko akataura after pacho ipapo pari kunzi akazotenda kuita rally kwasekuru vake vachamunorwa kumemorial service. Mashoko akataura ipapo asi mashoko ekuti anonyadzisa akasiyana nemashoko anotaurwa naEmmerson Mnangagwa. Mashoko anotaurwa naChamisa mashoko anovaka, mashoko anoratidza kuti ndi leader. So pane mashoko akataura akawanda yakafanana nekuti vanhu vari kuita politics munyika yeZimbabwe vane zvinangwa, havana zvinangwa zvekuitira ruzhinji rweZimbabwe. Vane zvinangwa zvavo ivo pachavo zvekuti vawane motokari, vawane dzimba, vawane mastenzi, vaite mari. Ndo zvinangwa zvevazhinji vari kuita politics muZimbabwe. Wamunoona daita mapresident one wacho Emmerson watinaye, chinangwa chake ndechekutoita mari nekusiya mhuri yake yese ine mari munyika yeZimbabwe. Icho chinangwa chake totochiona mumaitiro ake seanoita, asi maitiro ekuti ada kufadza vanhu, because dai anga achiita maitiro ekufadza vanhu vanhu veZimbabwe vese vangadai vaitonyatsoona kuti murume uyu ane kwaari kuenda nesu. Kana zigi chairo pangadai pasina kubuda chimari inonzi zigi, pakadai pakatobuda rimwe mari. So panapa isusu imwe nyaya iri kumubva yataurwa manje panapa iri kunzi speaking at his uncle chamunorwa Chamisa's memorial in Chidyamakuni village Chiwara, Gutu Chamisa addressed what he views as a crisis in Zimbabwean politics, criticizing politicians who he says enter the field primarily for personal gain. The problem in Zimbabwe politics today is that people seek office to save their own interests. Chamisa stated they enter politics to save the not to save the public, but to gain residential stands, cars and money. Tofunga azvinzwira nyaya iyi yange ichitaura kuti ndo nyaya iri kupindirana kwakawanda kupolitics, asi iye ane vanhu pamoyo. Ndio mutauro wake wari kuita kuti vanhu vakawanda ndo nyaya dzavari kutsvaga, vari kuti nzara yakavarova kunze ukoko, vari kubva vauya kupolitics vachinyepera vanhu vachida kuti ivo vaitewo mari kumhuri kwavo, vabe valute, because ZANU-PF yakavadzidzisa zvakawanda, saka vane maskiri nemastaira ekubanawo. Saka muri Zimbabwe inini ndine imwe nyaya ndinayo panapa pachivhiti-vhiti chenyu, ndine liberation struggle iyo ine zvainenge ichitaurawo zvekare. Hatina propaganda, hatirwadzwe nevanhu. Chatisingakwanisi kuisa chete, hatikwanisi kuposta zvinhu zveZANU-PF, ndo zvinhu chete zvatinotadza kuposta panapa. Zvinhu zvinenge zvichiitika neZANU-PF hatikwanisi kuposta because hazvisi pamwoyo pevanhu. Handingaposte ndiratidze vanhu ivo vachichema neZANU-PF yacho, saka hazvingamboiti. Ndinoposta kwaudzawo zvimwe zvinhu zviri kutaurwa zveshanduko, anything chine shanduko mukati, chine kutaura kuti aiwa Zimbabwe iri kufanira kuchinja dai so. Kana chikaita chako iwewe, kana chikaita chemuzukuru wako, kana chikaita chagogo vako chine shanduko,
panapa unochiona ndichichisaka ngoita mashoko avo aneyambiro yakanaka kumhuri yeZimbabwe kana wakaitawo tsananguro yavo yavari kutaura kana hope yogona kuiisa noti kusazvozvo ZANU-PF panapa handisi. So ndine liberation struggle yandinayo yandogara ndichikupai zuva nezuva, iyo ndo yandakuda kuti ndikuzivisei panapa. So ndichakusiyai muchinzwa audio iri panapa. Mamukasei mhuri yeZimbabwe. Ndofunga kuti a lot of people, they want to know, they want to understand, they want to hear from me kuti mukoma Juda muri kufungei, zvakare munoda kuitei, moda kuzviita rini, because nekuti tanonokerwa. Hongu ndinacho chekuti ndikutaurirei. Chekutanga ndechekuti ndoda kuti munzwisise kuti munyika yakaita seZimbabwe, I think we have learned a lot. Tadzidza zvizhinji kubva kuMozambique, kubatana kwevanhu vemuMozambique, kuita zvose zvavanoita pamwe chete senyika yose. I think nesu tadzidza chidzidzo chokuti until they go and occupy the state house and the broadcasting system, this lockdown iri kuMozambique inogona kuzovakunda, inogona kusaburisa zvibereko zvakanaka. At the same time, the situation of Mozambique, it can lead them to a government of national unity. Isiriyo iri kudiwa nevanhu vekuMozambique, but inenge ichizobenefita Frelimo nemapato akaita seZANU-PF nemamwe mapato ese zvematongerwo enyika anodyidzana neFrelimo anova ANC yemuSouth Africa. Now isusu semaZimbabwe ndoda kuti ndikuudze pashoko iri rinoti where we are going against ZANU-PF. Ndoda kuti chinhu chekutanga muzive kuti if we do like to dissolve the parliament as we want, members of parliament, MPs, they will never resign. Kunyangwe takavati resignai basa, they will never, because of the benefits. Vari kuwana US dollars, vari kuwana loan, vari kuwana motikari, diplomatic passport, kodzero yekurara mumahotera ekubhuruka nendege. So the only time they can resign is by force. Kana vatoona kuti Zimbabwe yese yajamuka uye upenyu hwavo hwave pangozi. That is the only time when they can refrain, they can stop from attending the parliament. Which is to say, we as Zimbabweans, our eyes must target every MP. Our eyes as Zimbabwean must also target every minister. There is no minister who is going to resign from being the minister in the government unless he sees the danger upon himself and his family and everything around him. Without which there is no government minister who is going to resign. So, ndinokukumbira fellow Zimbabweans to take it upon yourselves to make sure that those people, they are well targeted. We put them on target. There is no senator who is going to resign unless they feel yet that the people of Zimbabwe, they don't want this government anymore. I'm telling you the truth. I tell you this truth that hakuna chief achagona kumira nevanhu vemuZimbabwe until asvika pakuona kuti
Vana vavachadi naye. The reason is very simple. Very, very simple. Machief emuZimbabwe anonzwisisa kuti mabwidi nemabumbwa vanouraya. Vanotouraya zvekutouraya zviye kana kutokutorera uchief hwacho. So they always make sure that they dance kungoma inoridzwa neZanu PF. That is the situation. Now, I think you understand that because in this channel tine vanhu vese kamabumbwa arimo nemabwidi nemaZimbabweans varimo vanoshandira kumapurisa. Everybody's here. Mashona neMandebele, you are here. Everybody's here. So it's an official statement that the guys in the police, they will never support the people unless vasvika pakutoona kuti wo takutokuvadziswa kandi kuda kwechihurumende cheZanu PF. Vasati varowa to the point yekuona kuti vakukuvadzisa mhuri dzavo, mafamilies avo, vezvavanazvo, they will never stand on the side of the people. The same applies to the army. As long army chifila kuti it is safe, they will never stand with the people. Finally, mahumbwe ese aya ari kuitwa nemabumbwa, mahumbwe ari kuitwa nehurumende yemabumbwa, kuti munhu anobva kumusha kwake kuZambia achizviziva kuti iye ibumbwa remamwe mabumbwa, obumbwaira achibumbwaira kusvika muZimbabwe neubumbwa hwake otanga kuita mahumbwe iwaye kuti anozviita president. Those people, they will never resign without a fight until vatozoona kuti Bashona neMandebele haachadi zvekuti bumbwa rinobva uko richibumbwaira roswo bumbwa robva rasvika muZimbabwe robva rabumbwa ipapo. Zvezvakadi mobva uko kubumbwa uko kunyika yenyu yehubumbwa Zambia, kunyika yenyu izere vabumbwa, kunyika yenyu yehuZambia mouya neubumbwa hwenyu mobumbwaira, vachibumbwaira ndokubumbwaira voskoti mbwe neubumbwa ihwohwo munyika medu, voti isusu vabumbwa neumbwa ihwohwo makuita imimi mahumbwe munyika yedu, ndo humbwa hwatiri kuramba ihwohwo kuti munouya kuzotiitira mahumbwe. So we know that you are not going to resign unless you know that these people, they don't like us. Now, a lot of Zimbabweans, they are very afraid of you. Mabumbwa nikuti munouraya, munorowa vanhu, you always take people for questioning. I was speaking with one of the leaders, achita akatorwa nema-intelligence. He's a political party leader. Yakanza, ndoda kukliwa ne-intelligence, ndakati you are not a good leader because you compromise. I said those people, they will never take me for questioning because they know I don't like them. And they don't like me. And I will never accept even if they say they like me, because how can they like me now when they don't like everybody? You can be promised the money, houses, but for all these years, you got to have principles, you don't compromise. Vana ava vane kumsha kwavo, vakaona vachizviite tiri maZimbabweni kudherera, ndokunonzi kudherera. Vakaona vachitonga nyika vachiuraya vanhu, ndokunonzi kudherera. But I would like to tell you something. Vazhinji vakanga vasingazive kuti vana ava havasi maZimbabweni, mabumbwa nemabwidi akabva Nyasaranduko
mabranda aya vachibwidirika ndobva vasvika kuti mbwe munyika medu. Zvino now we Zimbabweans hatichadi. This is the war that we have to drive. Munhu kumusha kwake, mukaona vachiti havazive kumusha kwavo kudada kukutsvinyirai. Makanzwa vachiti they won't go back to their home. Vari kuziva kuti muri mbwenda hamuna zvamunovaita. But now we have to fight. We have to fight this war. Inini varume nana amai, ya ndonzwa vanhu vachinditi mhofu, yes ndiri mhofu. Ipi yacho? Inini ndiri muHarava. Guta reHarare ramunoona iri rizere marudzi ose nezviitiko zvose, vanhu vachivaka misha, maindastiri avo, migwagwa yavo. Right, munhu wese ndofunga anzwa zvataurwa naChairman Jeff Judah. Tinokutenda nekuteerera kwaunoita nguva nenguva. Usakanganwa kusubscribe mahara. Isusu tinokutsigirai zvikuru sei kumativi mana ese nyika yeZimbabwe kuti chese chine shanduko ngachiuye pano. Taura mucomment section shanduko yako iyoyo tokwanisa kuipublisha pano. Thank you nekuona kwamunoita zuva nezuva pachivhiti chedu Zimwe HD.